Mangwanani mhuri yeZimbabwe. Mangwanani akanaka kwamungadei muri mamukasei. Ngatitendei Mwari nechipo cheupenyu vatimutsa zuva ranhasi, nyama nemweya neropa zviri pamwe chete. Vanovazve ndivo vatitendedza kuti tigone kumuka tichitaura sezvatiri kuita, kusiri kungwara asi kuti inyasha dzaMwari. Nyaya yandauya nayo pano iyi inini hangu, zita rangu ndonzi Cyclone Gladys. Ndakanangana nana mai, ndo vanhu vandakanangana navo zvakasimba, nekuti isusu vana mai tisu tiri kusenga ma9 months, tiri kurwadziwa nemamiriro akaita muZimbabwe. MuZimbabwe hamuna mabasa, tiri kurwadziwa nemafiro ari kuita vana. Tarisai vana 3 vakashaya kukuwadzana, zvinhu zvinorwadza izvozvo. Mutarisa futi accident yakaitika muna July kuna Seke Road muya, kuti traki rakatsikirira vanhu, rakatsikirira kombi. Munyika yeZimbabwe mukashawa kreni yakauya kuzobetsera kuti gonyeti ribve vamwe vanhu vagone kupona, asi vanhu vakafa nechikonzero chokuti munyika medu hamuna kreni, munyika medu hamuna zvipatara. Isu vana mai tiri kusenga ma9 months, zvakaoma kuti uinde muchipatara unoponera pasi, asi munyika medu muZimbabwe mune maminerals maybe 62 or 63 minerals dziri munyika. Zuro ndizuro unyoro huno kwaMutoko kuna baba vakaurawa nemaChina, kushudhwa nemaChina. Imagine kana munhu achishudhwa akafuratira ende akasumudza maoko ari kureva kuti ndasarenda, but maChina vakazviona kuti munhu mutema havana basa nazvo, regai vangomufura nepfuti akafuratira. Zvinova zvisingatenderwi pamutemo. Baba ivavo vakafa vakasiya vana 3, 1 ane 2 years, wechi2 ane 7 years, anova ndiye first born ari grade 7 zvaizvezvi. Next year anofanira kuenda form 1, baba ndovafa. Saka vana mai tiri kuti ivai nemwoyo wokurwadziwa, ivai nemwoyo wokubatana, pasi neudzvinyiriri, pasi necorruption. Tobva toenda kuMbaroko, kune mwana mukomana akavhiyiwa ganda remusoro, akavhiyiwa chidzva. Vana mai ivai nemwoyo wokurwadziwa. Kana ari wako mwana unohwa sei, mwana akazvambarara akashama ari naked, ganda remusoro rakabva, chidzva chese chakavhiyiwa. Vana mai hatibatanei. Ini ndiri kukurudzira kuti mwana mai vese vari muZimbabwe, vana mai vese vemuZimbabwe, 17 October kuswera mangwana, handei tinobetsera Mudharageza. Hendei tinobetsera zviri kutaurwa naMudharageza, nekuti tikaramba takagara shuwa mudzimba. Onai kwakaita accident kubva kuPort Elizabeth uko, vanhu vachienda kuZimbabwe pakafa vana 7. Chiri kupa kuti vana ivavo vafe chii? Kubva kuZimbabwe vachiti regai tinoshava kuti tibetserewo vabereki vedu, asi hapana, vadzoka vana vava zvitunha. Vana mai hatibatanei please. Pasi nana mai Mutsvangwa vanotaura zvisina nebasa rese, pasi naMebho chinomuna, uri munhukadzi mheno kuda hauna kutombobvira wambosenga kana 9 months mudumbu mako, zvokutoti dei wanga wakasenga kana inonzi 9 months, hamungakweri muchitaurira mashoko anotirwadza. Iko zvino tiri kunze out of Zimbabwe, tinoita 10 years tisati tadzoka kunoona vana vedu. Saka vana mai hatibatanei, pamberi nokubatana mai wese wemuZimbabwe, pasi neudzvinyiriri, pasi nezvigananda zvechikadzi. Taneta isu. Mangwanani akanaka ruzhinji rweZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Bharaziro. Ndiri kuuya pano, ndiri kuchema, ndine musodzi pamatama. Kunesu vanhukadzi, kunesu tinotakura 9 months, tichipinda mulebha tichigomera, tichichema tirimo mulebha kusvikira Mwari vatibatsira, taburisa chinhu chinonzi mwana. Ndauya pano ruzhinji rweZimbabwe ndakamirira madzimai. Ndiri kuti madzimai musi wa17 ngatipindei murodhi, tinorwira justice. Tinoda kuziva chikonzero chakaitika kuti vana 3 vekukuwadzana vashayikwe, vawanikwe vakafa vakakandwa mubhuti. Tinoda kuziva kuti chii chakauraya vana. Nhasi justice haisati yavapo, asi tiri kuona MP vekukuwadzana vakamanya vakanopa
madzimai aya mai ava stand, asi tisati tawana justice. Isu takuda justice, ruzhinji rwezimbabwe tiri kuda justice, ndo rwatiri kuda. Ndosaka makationa takanga tiriko tichichema tichitsvaga tikaenda kunoviga vana ava. Saka nhasi tiri kuti musi wa17 madzimai tese ngatipendei murodhi tiende tinorwira justice. Ndo yatiri kuda, ndo yatiri kuda madzimai. Mudzimai wese akarwadziwa nenhumbu, mudzimai wese even mayouth vasikana vese handei murodhi tinorwira justice, because vana vekukuwadzana vakarwadza. Iye zvino pasina kana misodzi isati yapera, tine mwana futi mukomana akaurayiwa kwamutoko nemachaina. Munyika mapinda mbada, munyika mapinda shumba. Machaina akuita zvaanoda mukati menyika yezimbabwe. Vana vari kuurawa, vari kudhurwa, vari kunokandwa musango, asi hurumende yakanyarara ichizviona. Handei madzimai tinopinda murodhi musi wa17, nokuti tisu tinotakura nhumbu, tisu tinotakura kurwadza. Handei musi wa17 guys, tinodemonstrata tichida justice. Tida kuziva kuti machaina akaita zvinya idzi achaitwa sei, mutongo wavo wakamira sei. Tiri kuti isusu machaina must go. Hatisida kuona machaina mukati menyika yezimbabwe. Taneta misodzi isati yapera futi. Kune vana vakafa mubhazi DMC rakauraya about 40 vana vakashaika vaibva kuSouth Africa kuenda kuZimbabwe, vari kubva kunoshava. Hama dzangu ngatipindei murodhi. Handei musi wa17 vakadzi tinde tinochema kuti nhandi Mwari takambopareiko, nhandi Mwari chiiko. Mukadzi wese ndinokukoka kuti musi wa17 handei murodhi. Tinoda justice, ndiyo yatiri kuda mukati menyika yezimbabwe. Handei tose, ungava uri kupi nekupi, handei musi wa17. Ndiri kukurudzira mese madzimai, uyai tibatane tiite one unity. Mazimbabwenzi handei tese. Munhu wechidzimai avava, munhu wechidzimai aita inonzi shinga mukadzi shinga. Ndoona munhu wechidzimai ashinga akati shinga mukadzi shinga ka kumbiri mushe ndazvipere mushe. Ina hangu advice yangu ndeyekuti zvigananda, rangarirai kuti vanhu vakagumbuka, rangarirai kuti vanhu vakatsamwa, rangarirai kuti vanhu vane nzara, rangarirai kuti vanhu havana zvipatara. Zvese izvi zvamuri kuita izvi, dai manga muri vamwe vanhu mayanana nevanhu, madzoka kuvanhu, mataurirana nevanhu, manzwa zvido zvevanhu, moteedzera zvido zvevanhu. Unoziva kuti vanhu vakachenjera vanobira maelections vobva vaita kuti economy ifaye, kwete kuti mabira election mobira futi nyika.